Mungu apingi. Bosi pingi. Ila moyo kuna sani mwana kuna baba. Uyautana ngure na uyako ye kukubata mubaundi ne muzimayi wangu iwe uli baba. Uyautana ngure na uyako ye kukubata mubaundi ne muzimayi wangu iwe uli baba. Maita basa secretary. Kubangani tipeitinzwe. Taura tinzwe. Taura nyai. Aiwa, pausoro imo taura nyai. Pausoro. Ini ndakabata baba wa mpaundi. Mudzimai wangu. Akagara pasaga. Nezvinhu zvanga wavigira nazo mudzimai wangu zvanga wakatenga zveibhegi. Plus pane mahodi aripo futi. Zvakanaka. Ndachisanangura baba wacho zvakamira sei? Baba uchacha here bambike ndani? Ndibambika. Bambike. Amai wedu wakukoma, amai wangu nini wadzimai wavo wakukoma nemini. Naika. Zvakanaka. Mapedza kusanangura nditi? Zvakanaka. Baba. Mazwana waita uri mwana wenyu? Imbomirai. Imi mamuna kutsanangura inyatsotsanangura izvizere kuti musvike pakubata vana muzotora zvinhu izvi. Zvinhu izvi zvakanyatsofamba sei? Ndikawana vari mubhaundi nemudzimai wangu. Kanorondi ikamboitika kumashuruku kuti ikambotawa pasapo saka vakatiwo wakanga vachikuonza. Mati matatu pana mahoti. Madara nditi? Zvadaikumbira baba kuti nyaya yenyu yatsobuda zvakanaka. Baba kuti ndizosvika pakuvabata nemudzimai wangu mubhaundi. Chakatanga ndakatanga kuona so nyaya iyi takamboitaura kwasabhuku so kusvikirira mumwe musi ndazouya ndakasvikowana baba ava vari mubhaundi vachiti zvinoti ndakaona paine zvakati nezvakati zvavakanga vatengerana. Munenge manyatsobuda munyaya yenyu zvakanaka. Mai makangoti baba ndakavabata mubhaundi nemukadzi wangu zvinhu zvacho zvavaitengerana zvirungu. Imbonyatsokutsanangurai kana kuti pamwe munokundika kutsanangura. Tataura izvi baba. Muchidimbu. Muchidimbu anditi. Pamusoro. Inini nyaya iyi ndinga ndagara ndinaye ndichionawo kuti ndio maitiro yari kuita sei yari kuitika. Saka mumwe musi ndobva ndazosangana nomawodiyo andikasangana nayo. Saka ndio yakazondipa pawa kuti ndichita pawa rokusesha kumudhara wangu kuti ndio zvaari kuita nemadzimai yangu. Saka shuwa ndakastresa nyaya yangu. Ndakawana baba wari mubhaundi nemadzimai yangu. Nemawanire yandikazoita. Chii chakanga chichiitika mubhaundi? Mubhaundi ndikawana wakagara pasaga. Vachiitei? Wakagara wakagara. Vakutambarara zvavo? Wakabuditsa zvinhu zvavo zvavakanga wauya. Buditsai. Ngurai. Manheru, ma9. Ma9? Past 9 dzemanheru. Baba. Mazwa manzwa ari mwana wenyu. Noti kudii nawo? Noti kudii? Nyaya ikaoma baba. Ndekaunge tukunyepa taura topasi. Nyaya iripo ndeyekuti zvakaitika ndozvakadai. Mwana wangu yanga ane kufungidziro kuti izvi zvinodanana nemudzimai wake. Handimazvo ndozvanga zviripo. Inini ndenge ndisikwe ikoko. Mukomana wendaitobatsirana naye. Maona tichingobatsiranawo naye. Tozonzwa kuti taakufonerana. Pakavhukira nyaya yekuti mwana wangu makaita mwana wenyu baba tichiwa kwamuri
Ipendika. Jioni ke. Ile bodi yacho ke. Alright. Ni maswisi ka. Alright. Manzwa matinya yakaoma kuti titauranika. Vamasuzana vanamaita. Icho kwadi kuti kumanaini makaonekwa nomukomana uyu muri mubhaundi. Icho kwadi handiti. Akanga atofona ndiye. Mubvunzo wangu rega itibvunze tichiti. Icho kwadi here baba kuti maifambidzana nemuroora. Kwete. Icho kwadi here kuti Bomira izvenyu. Icho kwadi here kuti uyu mwana wenyu uyu akakuwanai muri mubhaundi kuma9 muine muroora. Ana kundiwana ndiri mubhaundi. Akakuwanai muri pamusoro itsangamiro. Inini kunobva ndaitobva nditika. Mashure mokunge yafona kuti iwe yaikunwa. Handitika. Ini ndobva ndachuura. Ndaitobva nokunhamo wokoshamwari yangu yakanga yakomukoma. muri pai Ndo pakati ngodaidza ndakubata iwewe nomukadzi wangu. Alright. izvo ndakupedza nguva tinyaya dzakawanda tambozoti pane maaudio pane weima wena ari munomeri maiwenyu here adzimai vari pano ngavauye kuno adzimai ngavauye adzimai veui kana vari kuyai Sekuru. Zvinhu zvani Ndezvangu ndaitobva. vanosengera mukadzi wenyu. Mukadzi wangu ndiye. ndimi madzimai vevave. Maaudio igadzirai maaudio tianze. Amai. Amai, tisati tapinda mumaaudio mirai. Tisati tapinda mumaaudio. Mune maziviro here amunoita pamusoro penyaya iyi. Imi nate zvaravenyu. Munoziva sei? Pamusoro chekutanga baba vakandikonza saka mushure meizvozvo ndobva ndange ndataurirana nomadzibaba yangu kuti ndozviripo saka madzibaba yangu ndobva vati vatambanukire vanyatsotaura nyaya yavo zvavari kuda pauri saka ndabva ndatendera zvose izvozvo saka vakanga vakufona ndichipindurana navo pafoni saka zvadaro takazorangana nomumwe wangu madzibaba yangu toita sei kuti munhu tumudhonzere padhuze tuwane kumubata ndochinzi ahorayita hapana chinonetsa iwe chindipa foni yako ini ndochifamba nofoni yako kana chinge ndafamba nofoni yako kana wachinge wafona ndichazoya kwauri ndotaura newe ndokuti chitaura navo kuti ko ndaona missed call foni mangu mamuri kuti kudii saka baba vakaita saizvozvo ndobva vabuda nefoni yangu ndobva vaenda saka vaenda ndobva vadzoka ndokuchinzi baba vaye vaita sei vafoni saka zvavafona iwe chivabhipa woti ndaona missed call foni menyu mangu muri kuti kudii ndobva ndaita saizvozvo ava ndobva vataura kuti ndandichida kukuona iyo ava ndobva vanditendera vakati iwe vatendere kuti ngavasvike ngavauye ini ndabva ndapindura saizvozvo kuti zvakanaka zvese zvamuri kutaura zvinoita uyai tiri kurangana tiri kuwirirana nemumwe wangu murume wangu saka tawirirana saizvozvo murume wangu akabva ati ini namadzimai nyaya yake tikapa ndiyo kuti ndakuronga sehwendo ndibude nditesonge ndiri kuenda kwandiri kuenda kana ndichinge ndaita sei ndiri kuenda kwandiri kuenda handina kwandiri kuenda ndiri kuti aone kuti ndaita sei ndabuda pamba zvechokwadi murume wangu akaita saizvozvo ndobva abuda pamba abva aenda achioneka ndofunga ikoko ndobva atenderera ndobva adzoka nguva iyoyo ndokuchinzisaka munhu wedu ndanyatsozviona kuti ari padhuze kubatika zvooita imi chiita iso kudai antipepa tarangana kuti tida kumubata nhasi uno tinomubata saka tichimukwezverai pano tigone kuita sei tigone kumubata saka chokwadi zvinhu zvakafamba saizvozvo kwakumanheru tapedza kudya sadza remanheru taakunorara
ndopa tikarara abva takurangana futi nemadzibaba yayo kuti saka patomuti auya asvikire kupi. Ndobva vangoti mumba yevasikana ndikati kumudhonzera mumba angabvume here sezvo asati ambosvika pano. Ndokuchinzi saka oraiti tichiitai kuti murume uyu timudhonzere timutii kubhaundi monzo kuti anozviramba here. Tobva tamupa nenguva zvese ndobva tawirirana. Ndokuchinzi imimi chimutii kubhaundi asi uya kuma9 dzekumanheru. Kana uchinge wauya kuma9 dzekumanheru wasvika mubhaundi wobhipa. Saka iwewe panguva yachauya kana ataura kuti auya asvika paachabhipa iwe pauchabuda ndopa ndichabva ndatera munhu tobva tamubata. Saka ndomafambiro yakaita nyaya yekuti murume yazosvika pakubata. Abhipa imi makazoitei ipapedzisei ipapo? Akabhipa pafoni yangu. Abhipa pafoni yangu handina kuidaira ndobva adzokorora ndobva ndazoidaira ndokuchinzi ndauya ndasvika ndaakubhaundi. Pamabuda imimi ndimakatanga ndabva ndatanga inini ndabva ndapinda andikaenda mubhaundi ndikabuda ndabva ndamira pamusuwo ebhaundi. Ava vari mukati mebhaundi. Uyu murume wangu ndobva atera mumashure muye ndobva asvika ndobva abva atovharira pabhaundi pai ndokuchinzi mudhara ndakubata. Ndonhau dzako dzauri kuita idzi ndobva watotanga kutotaurirana nyaya iyeyo. Pakanaka amai avajekesa zvakanaka. Nyaya iyi haisi yekuti vanhu havanodanana. Baba vakakonza muroora ndokuchibva vaudza murume kuti ndozviri kuita baba vako. Murume ndokuchibva aronga zano nemukadzi kuti saka toita sei kuti tibate chokwadi kuti ndo siriasi yavainayo kuti shuwa here vari kuda kutora muroora. Vanhu ava havadanani. Baba vakonza muroora vakazotirekwa nevanhu vaviri ava nokuti mukadzi akavimbika ndokubva audza murume kuti ndo zviri kuitika nababa vako ava. Saka da kuti vanhu ivapo mupanzwisise mukadzi uyu haana chakaipa chaakaita nababa. Baba izvi zvakazobatwa izvi zvinowanizvi imanga mazviri pesita here kuti muzowana izvi ko pavakasvika noizvi zvavakati chii? Vakasvika ndobva vasvika mubhaundi. Saka ini ndapinda ndakadongorera kudai ivo vanga vakabatidza laiti ravo. Ndopa ndikabvunza kuti ko zvamukabata zviiko. Ndopa vakatsanangura kuti vhura uone zvinhu zvandakiitira izvi. Kanguva ikasvika muwangu. Right, baba mashoko muri kuwanzwa here kubva kumuroora wenyu maitiro amakaita chasaka kuti muzopinda mubhaundi chakasaka muende nezvinhu izvi. Chokwadi tichichiona shuwa hamuna kudanana ende hamutodanani imimi asi imimi mune shoko ramakanga makanda uku ramaifungidzira kuti pandaa kutoenda achatsvuka mururu. Muri kuti kudii? Ndizvozvoka baba vari kutenda vari kuti chokwadi ipapo apa pataurwa naamai handipo chaipo. Iturikei tamboitasikugarikana kushekumba kwavo tichienda nayo chete chete seininiwo kwandiri kuno kuti panga pachidana navanhu seindadaro ini ndikungofonana namaya kuti ndikukudai chazoyaiko kuno kutoendera tikugurukwa kutotenga gurukwa ndototakunyatipapo kuti kuenda kubvudza nyaya ayo zvapakaita ipapo regai tipatsanangure zvakanaka. Panhu ipapo takapadaro baba amovadi noparasa makonzero anoita vanhu akasiyana siyana ende amai ava kuti murume uyo abatwe ndivo nekuda kweshoko ravakataura kuti ndasangana nababa venyu vanditaurira mazwi ekuti ndokuchibva vatanga kuronga strategy vari pamwe chete. Saka baba vasemunhu ainzwa pafoni kuti zvangu zvadii. Iye munhu anoenda kunoona munhu waanoda anotadza here kurongedzera. Saka izvi zvinhu izvi zvange zvatounzirwa aiwa ikoko hazisati kusvika. Izvi zvinhu izvi nhasi zvatengwa naatezva plus muchidimbu ivo vatotenda wani pekutanga pasi mawanzo vachitanza aiwa ndachida kuendesa kumba zvava zviri zvadzimai vangu apa vaakuzotenda kuti aiwa ishuwa zvazotaurwa naamai ava ndizvo pavazvitendera ava ndepekuti
murume uyu ari kuti ndakakubata imbaundi muine mukadzi wangu kuita sekuti ndakarara nemukadzi wavo kana kuti ndaidanana nemukadzi wavo ndopawangaida kujekerwa ndizvo zvakababa asi mazvinzi madzimai varimo munumira hamunai varipo akungosungochingovaona vadzimai vavo zvakangonaka madzibaba miwenyimi ndakada kutarisira zvikezera mwana kao zvinhu zvakaipa sterei paza mishe vana adiki zvomuda kido siyana inotsika yamunoita iyo ndochakaona eji yenyu imi yava takazoona zvamuuyu adidaro raisegaiti badapinda munyaya ndozvanambotara pakutanga kuti nyaya idzodzi ndodzikutowanda zihanzvadzi nehanzvadzi atezva nemuroora maages pane yatabva mbonotonga yaya eji yanga yakadzikira kumukomana ndimamboiona dzimai ndiye yangaita ngemuhombe tabva tapinda pane wechipiri yana sekuru nemukadzi anenge wechidiki sumukai mutarise kuvanhu vambokuone mavaona baba utarisaiwo amai sumukai mutariso hati mazvona asi noda kuti amai vakachenjera mani dai vari vamwe pakati ndikazwe zvinhu saka tiri kuti zvinhu zvakaita saizvozve zvatenderwe ndivanonzi makuna chaizvo ende zvazvatengwa ndomuka imechi chaicha imbotitovamboona kuti imechi yacho aona pitcot ipingi mugwa pingi godi pingi naoda kuparika dzima yako nesimba uchikuda kuti kuparika katsvaga vanhu variko vakawanda vekuroora vakadzi varitoshaya varume vanoroora vakawandisa namai variko vada varume vekuroora kwete unotorana nanambuya kwete unotorana nevaroora kana nehanzvadzi saka ndivanonzi makuna zvandamborewa pakutanga baba kuti iye zvezvo tatochinja musamba mabatwa nenhau makuna mabatwa nayo iwewe uri mwana kai wakatorerwa kana kuti ani mudzimai anga akuda ari kupimbwa chii chauri kuda kuna baba wako ava kuti vakubhadhara kana kuti unoti zvavari baba kuti chii chauri kuda kuna baba wako ava nenyaya yako iyoyo yekuti vanga vapimba mukadzi wako baba apa kuti titisisongo wasati waita izvo zvazvisikuzikanaka izvo vanhu vangu vachitodanana kwete zvavakutaura kuti takatipana banono avadzimai vangu kwete azvizvo nyaya itoripo pavanhu ava asi kuti nyaya itiendeke kwakuda kuhwanda chete kwakiitira ndiye atadza kutaura kuti aifamba nematauriro akaita adzimai kuti taitoronga chinhu ichi taironga chinhu ichi tiri pamwe chete uriwo ndiyayo kuita zvakati saka ndangagara ataura kuti hazvisizvo zvimatirasisa ichakopindwa kuti maironga iye ndachiti mushandi pamukana kuti ndizokundikuchandibvunza inini ndopanga ndiri kai ndopandau ndiri kutsangana zvidikidiki zvaukakutaura kuti vanhu havangonange vaitodanana kauti vakatorararese vakatomborararese naya ndikupikisa yekuti iwe ndakavatipa vanhu vako vachitodanana kwete kuti ndakatipana nohava tsanangura kazvizere tineto zvizoti zvijeke hana chapupu ndiyo yakandinayoaudio yavo ndinayo panapa amai muri chii chepa ukama vevanhu ava musati mataura nauziya ukama wevanhu ava rumbeni inini ndina ndimudzina wababa ndakatadza kugara pamba pangu pamusaka pamai varosana nhasi mai avo muroora wangu iye vakanditadza kugara pamba pangu ivo muroora wanguona vakabvira kudhara sipereka ndidanana nababa kureva kuti muri kutopupurawo kuti baba vakabvira kare kudanana nemuroora nemuroora
mainzwa kai right tiboisa runyararo Nyararo dzaivanhu kuhei yatiza izo sere imbonyarai zvishoma tikaunzwa audio but audio tichainzwa zvedu kamai vapupura amai vatopedza vati izvi haisi nyaya yetipi yanga ichitaura muroora anga achenjera kuti murume autadza kutsanangura ndokubva achenjera kuti aiwa yaitova tipi nemurume wangu but yaisava tipi masvika unzi imbomirai zvenyu ngatiisei runyararo Mirai ngatiisei runyararo yakunzwika zvakanaka zviri kuratidza kujeka atezvara vaitochengeterwa dovi rokuzoisa pachikondo vaitobvunza kuti saka mubhaundi matichauya umu hamuna mbudzi here pamusoro mamati naida kupindura zvangu nyaya yange ichitaurwa naadzimai vangu ini naadzimai vangu ndati vanomakore havakuba kumba vangu vari kutotaurawo kuti pamakore iyayo vakatobvira nyaya yemuroora iyeyi vakatobvira nyaya yemwana wangu kwete yemuroora
tikapedze nguva ndanda pamazwi ekuti chii chauda kuti ubhadharwe iwewe. Sorry. Dabata mombe. Nani? 7. Nyaya dzakadai dzinosuwisa izvozvi murikugara sei? Chivanze chimwe chete muri padhuze padhuze izvozvo. Aiwa iwari kupa refundijana ndiri pangu. Asi Vile dzimwe chete. Right, regai nditi tichapiwa mombe 5 shanu kuti baba mazera akadaiwo vasazvipamidza vachazozviita zvinozvika kutora muroora vachiita mukadzi tichapiwa mombe ngani 5 dzauchapiwa kwamambo ndichada 3 dzandichada zvinozvika imwe chete yekumhondoro nemombe 2 dzemakunda kunda dzinouya kwamambo ndichada 3 mombe dzandichada zvikunzvika imamai ndichazoda mbudzi 3 dzekuti usazozvipanidza kuti kurara nanani tezvaro ndichakutauraka ndichada mbudzi 3 dzekuti usazozvipanidza zvinhu zviri pachena zvinonyadzisa zvamaita nhasi muri mwatoramba kuti hatina mbenge takaita zvinhu zvaizvozvo kana maodhi aunatotsanangudza chaizvozvo mune kudanana kwamaita ndosaka mazona baba vakazotenga zvinhu zvaitozviziva kuti munodanana. Saka ndatopedza ndida mbudzi 3 sekretari ndinoda kuti panopera masondo 2 toda uripwa iwe murume yawe yapiwa mombe dzake 5 pano nemombe dzedu 3 dzekwamambo nehwai chena yekuzochenura chimina makuna vanga vachiita iwani wadzoza ndataura sekretari mbudzi 3 dzofana kubva kuna amai dzoti vasazozvipanidza kuti zvekudanana natezvaro makuna izvi kuti matezaro notengera muroora murugwa tichazvipisa hazvina basa kuti zvinyowani hapana kuti nopa zvinhu izvozvo mapurisa torai zvinhu izvi 1 kana makawanda munopisa mabhurugwa nemabhodha epanzi makuna hazvitenderwe izvi ndozvekutaisa kuti mvura munaya zvinhu izvo enda munopisa zvinhu izvi kuchibva checho ndechani bhatya vadzorere bhatya ravo iri bhatya vadzorere izvi ngazvinotsva zvinhu izvi omaswiti akusareva akitendare rimwe chete regai tinzwa What you want to do?